vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu. Ngatadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitopa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Mukomana chindoda kukuudzai izvo zvakaitika kuzonosvika ndichizonopindawo mumarriage mukoma. Ndakatanga kudanana neboyfriend best friend yangu. Zvinhu izvi pazvakaitika kwainge kuri kuma 2006-2007 ikoko. Saka friend yangu akatanga kudanana neuyo akazova murume wangu. Iye ainge achishanda just opposite the place where I used to work. So nguva zhinji friend yangu aizondituma, dzimwe nguva mukoma aikwanisa kutouya kumba makuseni anenge atorikana maybe netumascones twaanenge akabheka or some foodstuffs that she wanted me to go and give her boyfriend. Ndokuzowana mukana kwandakazoita ikoko. Ndakabva ndachizotanga kufambawo ndichiendawo mumaprofita uye kuzonodza mara ndichizoenda kuHighfields. Kwainge kuine imwe n'anga pamba pen'anga iyoyo painge pachityisa sei mukoma, but ndakazvipa zvivindi zvekuendapo pamba pen'anga iyoyo mukoma because munhu ndainge ndava kumuda. Mukoma nashe ndakapiwa mimwe mishonga iyo yandainzi kunyange ari mascones mukoma. Ndaitosarudza kuti kana ndasvika kubasa paya ndobva ndatomboisa mascones iwawo mumicrowave because ndinenge ndanyanyisa kumanyorovedza nemushonga. Zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndapiwa mushonga uya ndobva ndavhura chilunch box chiya. Dzimwe nguva ndaitozviita nditori munzira ndichienda kubasa. Then ndaizoti kana ndava kuda kunosvika kubasa ndaitoita zvekutaimira, ndotoita wekutotiza. Ndaitomutiza murume uyu ndisingadi kuti ndinge ndichizomupa mascones iwawo kana kuri kunzi anenge akanyorova ndisati ndambomaita dried up in the microwave. Ndaibva ndamamwaya nemishonga. Then when I would get at the workplace where I was working, then I would dry them up mukoma. And ndakabva ndatoona kutoti zvechokwadi mukoma, n'anga dzinotova nemamwe mapowers like real spiritual powers because n'anga iyoyo ndiyo yakatoita kuti ndinge ndichizopinda mumarriage. So zvakazoitika mukoma nachi ndezvekudai so. Pane pamwe apo patakazongotanga kungowirirana inini neboyfriend best friend yangu. Out of nowhere akabva azonditi ainge achida kuti ndinge ndichimbouya kumba kwake. Ndakabva ndafara chaizvo mukoma. When I got to his place ainge achitongogara zvake in a simple one room mukoma, but he was very organized. So akabva azonditi hamene kuti uchagara papi mukoma naisha. I then invited myself to his bed. Ndakati ndakarara paya ndine kamwe kamuti ako kandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizokasiya karipo pabed rake mukoma. Ndikati zvino ndokaisa kupi. Ndakazongokapfekedzera kamuti kaikaya pazasi pepilo. And I don't know kuti how this guy never even discovered this because the next time around mushure mekunge tazorara tose, when I went back to his place, kamuti kaya mukoma ndakangokaona kamushonga kaya kandakasiya ndakapfekedzera. So zvakazotanga kuitika mukoma ndezvekuti pakati pavo vari vaviri vanhu ava vakabva vachizotanga kunetsana. Vakanetsana mukoma for a very long time zvekuti kana ndega ndakasvika pakunzwira kana friend yangu Tsitsi ndikati ndoita sei munhu uyu what I'm doing to her, it is very evil because aiuya mukoma kumba achita kuyeredza misodzi. Apa dzimwe nguva anenge atukwa neboyfriend, saka aizouyawo kwandiri kachiti sawira zvandaudzwa nhasi zvikati. Ini ndaibva ndatotanga kumunzwira Tsitsi, but ndaizoti kana ndava ndega manje ndakagara ndobva ndati iwe right now you are feeling sorry for her. If it was here, do you think kuti she was going to feel very sorry for you? Mukoma nasha I then gave mamwe maadvices ekuti iwe munhu uyu kana uchiona kuti
mava kungoramba muchingonetsana. I think it is far much better kuti unge uchingorambana naye, because just imagine kuti right now he has not yet even married you and ari kukunetsa, ari kukushungurudza. What more is he going to do to you the moment that he gets married to you? Kana kuti paya paunenge wava nemwana, I think kuti anenge ava kukushungurudza. Ndenge ndomuudza zvimwe zvinhu zvainge zvichibohwa. Then there was an incident that happened, the thing that caused him to let go of her own boyfriend, because pane umwe murume uyo akazouraya mukadzi wake kuma-areas ikoko kwatainge tichigara. Saka zvakabva zvazopinza fiye maari zvekuti kana ine mukoma ndakatoshandisa that ndikabva ndamuti tarira uone kuti munhu uyu like atongourawa so easy like that. You can just imagine kuti dai wanga uri iwewe watourawa, what were you going to do? So mukomana chindo zvakaitika kuzonosvika ndichizonoroorwa neboyfriend yebest friend yangu. Right now titori nevana vedu vatatu. Mukomanashi, our life ended up getting really great, and I want to thank the Lord for this man, because he is such a good man to me and to the kids, but he does not know mukoma. Haatombozvizivi zvamuchose kuti izvi ndo zvakaitika, uye zvekare ndaimushandisira mishonga. Ndangotiwo ndinge ndichingoreurura mukomanashi. Chinongondirwadza friend yangu right now ane vana nema-different fathers, and iye ava kutongorarama chilife cheche chechibhishu. So I don't know kuti should I blame myself kana kuti iyewo after she had found out kuti with her guy we were now dating, like wasn't she supposed to move on? Because nyangwe pamushato pangu ainge atoripo being supportive, and I never thought that it was going to affect her that much because of the way that she supported me. But as soon as I had fallen pregnant for my husband, I did not want her in my life. Sevanhu vandaitoziva kuti vakamborara vose. I made sure kuti me and my husband, we then moved out of Harare, then tikabva taenda tikatanga kugara kune rimwe guta. Nanhasi uno I don't even want my husband to go to Harare alone. Izvo zvanotozviziva. Hapana mukoma zuva iro rekuti murume wangu pane paakamboenda kuHarare ari ega, paanenge ari kana kuri kunzi akaenda kuHarare, neniwo ndinenge ndiri pasaidi pake. Ndiyo confession yangu mukoma, postman story, kana kuri kunzi mukaona ichiita kuti munge muchizoiverenga. Kune vanotuka ndinongoti tukai zvenyu, like as the situation is right now, pane pandingazorasa here vana vangu vandakazvara nemurume wangu. Zvakaitikawo tichiri vana vadiki. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu avo. Naimiko zvakangoma hazvo vedu we, but handiti muri kuzviona kuti rugare hamutomborina, because right now you are saying kuti murume wenyu pose panoenda kuHarare munozvienda naye because you will be scared kuti maybe anokwanisa kuzoita hookup ne-ex best friend yenyu. Saka which means kuti zororo hamutomborina zororo mumwoyo menyu. But anyway, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nyanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I really feel so sorry for my boyfriend. Ndine boyfriend yangu uyo anondichengeta chaizvo ariko kuSouth Africa huko, but dai aiziva zvake. Mukoma, ndoitawo sei? Should I inform him kana kuti it will be a stupid thing to tell your boyfriend kuti iwewe unotomboita nguva dzekuti unotomboenda kubhawa uchitonokechesa? Iye zvake ndiye akazvikonzeresa, because akauya kumba, this was last year, paainge achida kurenyuwa passport yake. Then we spoke about this, ndikabva ndamutisha ini nangu maonero angu ndekuti iwewe dai waregedza kuvata neni until wazondiroora. Dai kwanga kuri kunzi you've already married me, we could have returned back together. Saka iye akashandisa chisimba ichocho chekuti once ndikagara
ndarara naye it means kuti she would agree, but ndiri munhu wekuti ndine maprinciples. Ndakamuudza kuti hapana pandikambobvuma kudzokera nekusouth Africa ndichita zvekutizira, no, not like that. Ndokubva tava tatose paipai mukoma. So after that was when paakatanga kundichengeta achiita sei, but I really do not know mukoma kuti zvakazotanga sei. It is just that pamba pedu pane vamwe vasikana ava they go to university, saka ivo ndo basa ravo iroro rekuti vanotoita zvemaboyfriends akawanda. Vandoziva kutoti boyfriend A anondibhadharira rent, boyfriend B anonditengera chikafu, zvichingoenda zvakadaro. So mukoma Nashe ndakabva ndachizotanga kunyanyisa kuwirirana navo until one day umwe wacho paakazonditi tiperekedzeka kune kafunction. Izvo mukoma kwainge kutori nerimwe dhara rainge rakatovaudza kuti rinotoda nezvangu. Ndasvika kwekwe mukoma Nashe ndiriwo munhu wekuti ndinonwa doro, but not each and every time, and obviously kana munhu ukanwa doro you can't control yourself, that will be lie kuti unokwanisa kuzozvicontrola. So mukoma, that is what happened. Ndakati ndadhakwa kudaro ndipo apo pandakazotanga kungoita get naughty nedhara riya. Then kubva ipapo dhara riya mushure mekunge randipa mari mukoma, ndipo pandakabva ndachizongotanga kuenda navo kubhawa vasikana ava kusvika pari zvino. Apa boyfriend yangu mukoma, he takes care of me because andozvidza kuti mukadzi anofanira kuti ange achichengetwa. Saka each and every month ndinototumidzirwa mari, and ipapo apa mukoma atori nehembe dzaanoti akanditengera dzaari kufanira kuti paanozoya kumusha ange achizondipa. But nyaya iripo manje ndeyekuti ndiri munhu wekuti ndanyanyisa kunakirwa nemari idzo dzandinopiwa. I don't think kuti anokwanisa kuzondipa mari yakawanda kudaro. So right now I am having second thoughts. Dzimwe pfungwa dziri kunditi naiwe, kana kuri kunzi munhu uyu ukaenda kunogara naye, ko kana akatadza kuzokufadza, like kana akatadza kuzokupa mari uchaita sei? Hapasiripo here pekuti unozogomesidzira wava kumuchita munhu uyu? Because zvinhu zvekutoti ndatozvijaira mukoma kuti each and every night kana ndikangoenda out nemurume, pandinozodzoka mangwana ndinenge nditori nekamari kangu. I don't even know or even think about it kuti where am I going to get money yekuti ndichazozvirukisa musoro, ndichazoita sei? Mari dzandinotumidzirwa naye mostly ndedzemabonuses mukoma. So ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana kuri kunzwawo variko, let us just say kuti variko vakambotanga vaita zvekutengesa miviri yavo. After that makazozvifambisawo sei? How did you manage to stay in marriage with your man, and is it even possible kuti after warara nevarume vakawanda like the way that I have done, zvekuti unokwanisa kuzotova someone that can be faithful as I used to be before asati andimanikidza zoita zvose izvo zvatakazoita, in which that opened the floodgates. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Mwanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma Nashe ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years kuberekwa. Ndaizviona sekunge ndakangwara apo pandakataurirana nevamwe varume vainge vachiitawo zveusangoma. Saka varume ava mukoma Nashe ivo vainge vachigara mulocation mataigara, saka nguva zhinji vaingoita zvekungosona hembe sezvinoita varume vazhinji vanobva kunana Malawi. So ndakatoenda kwavari varume ava because ndainge ndiine rimwe dress randainge ndakatenga kune imwe boutique. Dress iri raidhura mukoma, saka muridzi weboutique sezvo
we go to the same church. Akabva azonditi, you know what, this dress vanhu vazhinji vari kucomplaina nesize because it was a little bit too big. Then he then said, kana kuri kunzi ukaritenga, I can give you a great discount. Dress iri mukoma originally the original price rainge richiita 7,200. Then vakabva vazonditengesera dress iroro somewhere kuma 3 point something. So I was really happy because rainge rakanaka uye zvekare it was good quality. After that ndipo pandakazoenda kwavari varume vaya vainge vachiita zvekusona zvekare. Then I wanted them to reduce that dress. Vakabva vati painge pasitomborina kana chakashata. I then started having some communication nomwe wacho ipapo pavainge vari busy vachisona dress rangu. Then one day ndo pandakabva ndaziona kuti papicture yake ainge akaisa chimwe chimhuka chandisina kukwanisa kunzwisisa. I then spoke with him ndikabva ndamuti, ko what is the meaning of that, because ainge akangonyorwa kuti money. Ndokubva tataurirana paya akabva anditi this is magic from Malawi. Ndikabva ndati magic apa inini ndinozvifarira izvozvo mukoma, handidi kunyeperai zvinhu zvemasaramusi. Ndakabva ndamuti can you show me magic yacho? Akabva nditi uzouya kumba. Ndakabva ndazoenda kumba kwavo mukoma. Ndokubva tazoenda kune chimwe chimukuku icho chavanoshandisa as their storage. Ndopa akabva azondirakidza chimwe chisagi achiti muchisaga imomo ndipo mainge muine chimuka chacho. Hanzi chimuka ichi chinongobuda usiku chete. Akabva azondipa mumwe mushonga waakanditi kana wava kunorara mushonga uyu unofanira kuti unge uchizongoutsenga. Ndakaupiwa mushonga iyoyo. When I got home ndipo pandakabva ndachizotanga kutsenga mushonga wewe when I was about to get into bed. Zvadaro mukoma nashi ndipo pandakazorota. Ndakatorota chimuka chechiya chainge chirimo muchimukuku chechiya chiri busy chichirutsa mari. Mangwana acho makuseni ndakabva ndati sekuru ndakachirota wani chimuka chechiya chichirutsa mari. Akabva atanga kutoseka zvake achiti ndo maitiro acho atinoita mari. Hauzvizivi here kuti isusu vanhu vekumalawi tinoita inonzi magic money? Ndikabva ndati sekuru ndipeiwo, ndinoidawo magic money iyoyo, ndodawo chimuka changu chakaita saizvozvo. Zvino mukomana acho ndakabva ndachizonzi ndinge ndichitsvaka bhodhoro. Ndakatenga mayonnaise yangu, ndakangoita mayonnaise yekunokutura mutoilet. Ndokubva ndaflasha, ndokubva ndasuka chigaba chiya chemayonnaise. Then ndikabva ndazoenda naro bhodhoro riri clean kudaro. Saka sekuru ava vane chimwe chikonye icho chavakanoisa mubhodhoro imomo. Vakabva vazondipa task yekuti ndaifanira kuti tige ndichizozadza bhodhoro iroro neropa, uye zvekare ndaifanira kupota ndichizokanda zvinyama dzehuku idzo dzandinenge ndaslota. Vakandipa 2 months mukoma. Ndaiti kana ndikapiwa mari yangu yepay ndaisarudza kunotenga huku dzaitosvika kana kuma 20 mukoma nashi. Ndobva ndaslota huku dziya dzimwe nyama ndaidzisa mufiriji, dzimwe ndo dzandainorasa because ndakanzi nyama idzodzo ndaisafanira kuti ndige ndichizodzipa kana anyone. Kuzonosvika bhodhoro riya richizara neropa rehuku mukoma. Ndakamuka one day ndikabva ndazoona kuti mumba mainge muine mari iyi yainge ichitosvika kuma 11,000 rands, zvekuti zvakatondishamisa. Ndakataura navo sekuru vaya vakabva vanditi chiuya kuno nemari iyoyo. Saka ndiyo mari yandakavapa. Mangwana acho ndikabva ndamuka mari yaya yava double. Kubva gore iroro kusvika pari zvino ndinongozoona mumba munenge matova nemari. But the reason as to why ndati mukoma handina hangu kungwara, it is because ndiri kudyiwa chibereko changu pashoma naro gonyeriya. Ende rinotanga kundidya mazuva awo ekuti ndinenge ndava kuda kunoenda kuma periods. Ndinotonzwa pain mukoma, uye zvekare ndinozoti kana ndava kuma periods paya, kana ndikazotarisa pad randinenge ndashandisa ndotoona kutoti pad iroro rinenge rakatozara nezvinyama, uye zvekare pad iroro rinenge riine rimwe ropa rinenge rakaita black. And dzakatondiudza n'anga idzi kuti hanzi musiwo wekuti chibereko chako chinenge chapera kudyiwa ndo musi wauchazorekedzawo kuita mari. Saka ndakamboenda kune imwe n'anga. So n'anga iyi yakabva yati kwandiri, iwe wakatotorerwa chibereko chako, hakusi kuti chibereko chako ndo chiri kudyiwa naro gonye iri, but hanzi uri kutodyiwa kubva nechemukati. Gonye iri richakupedza, richakudya uchifamba. Hanzi one day
I'm just going to collapse and that will be the end of it. And chinondirwadza ndechekuti the day that I'm going to die, that is the day that everything that I have worked for is going to disappear. Ndinorwadziwa kana ndakatarisa amai vangu nevana vangu kuti what is the meaning of this. Pari zvino amai vangu vanoenjoya upenyu, kunyange zvikanzi kune maprograms ekuti hey, my mother's day vanofanira kuti vange vachizoenda kwakati. My mother, she does go on those programs and dzimwe nguva I send her on some vacations nemunin'ina wavo. But the reason as to why ndichivamanikidza amai kuti vaende kunzvimbo dzimwe dzekuti inini handibofenda dzienda, it is because I know that my time is limited. Handizivi kuti gonye iri from scale of 1 to 10 rasarwa ne how many percent kuti ringe richipedza kundidya from the inside. That is the life that I am living mukoma. I have no peace at all. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. And I have no peace at all.